President Emmerson Mnangagwa's Friday actions have sent clear signals of consolidation of power, mainly through his strategic engagement with the military. Aiwa pane chitiko chanyatso kuratidza kuti aiwa idi Mnangagwa akupinza maarmy awo mu 2013 ndinenge ndichipo. Sapinawo nawo idzizere ndo panoti bva subscriber uleka utina on the bell icon. This move is notably evident in the latest initiative, the 2013 ndinenge ndichipo campaign, where he effectively enlisted the armed forces to booster his authority within the ruling ZANU-PF party and the nation at large. A Friday event in Gweru provided a striking illustration of Mnangagwa's symbolic relationship with the army. During the commissioning of the 39th regular officer cadet course at the Zimbabwe Military Academy, Mnangagwa not only reiterated the importance of the armed forces, but also explicitly tied their role to his own political agenda. Ndomashwa kubuda pana panyogwa nezima chiti aiwa idi Mnangagwa pa Friday event aiwa akanyatsa kuprova kuti anyatsa kuprova political role aiwa mu party yake ZANU-PF ichiconsolidate power yake kusvika muna 2030 achiti aiwa idi Mnangagwa ava kushandisa nyangwe nearmy kuti atene the 2030 vision kana 2030 ambitions. Sambotudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro penhau idzi pine comment section medu dzemafungiro enyu musangano subscriber like on the bell icon.